panofarira inini panoshaura inini pamwendana mainini vanozviziva kuti ini ndiri kwini panofarira inini panoshaura inini pamwendana mainini Maska chakanaka vagari vachera zemdanso yeso nhau dzichitaura naSkimbo padziso reGondo TV. Nhasi nhau zidu tichange tichitsura maproducer asi tichatakatambobata zvakati siyane zvikuitika. Muvhiki rapfuura pakaita kufamba kunzi hanzi Kabhidha akarohwa nemabhanditi, izvo zvatakambopedza kutsvaga umbowo but hasachaona umbowo wakanyanya, asi kana mufana akarohwa zvemashuwa nokuti vana vana tsitsa ava. Ungarohwa zvako munhu akaita saKabhidha anenge achiremerwa netsvina mumuremedza zvakare nemambama, haikone kudaro vakomana. Ndozopa futi yambiro zvakare tichitima kuona tichiita zvinhu paziso reGondo, haikone kutedzera tichiti paziso wane vari kuita. Isusu tinogona kuzvimiririra ende feji yacho tinodzorera hatimaye kunopota paFacebook charohwa. Zvaonekwa kuti munhu wese ane tsvina anonzi kina, kana vakawanda vanonzi anakinako. Tazoti tichizwa mumanzi yakabuda manje tazosangana nesong yaGasporia ino yakabuda muvhiki rapfuura inoziva My Love, asi song iyi yakanga yakarekodwa 5 months dzapfuura. Zvino Oskid akasvika pakutengesera Winky D idea yaGasporia, ndo Winky D pakazoimba song yamukutamba yezvinonzi yo Disappear. Mushure mekunge Oskid yaita akatsika kake kudzosa nemanhambe vanhu asitabuda, Confused akabva mhanya akanecho yake futi inonzi Ole Ole, ichiita nchikunzwisai masongo aya munzwe zvandikutaura because isusu paziso reGondo tinenge tine umbowo hwakanyanya. My problems disappear. Ndinoda kumboita happy this year. Ndati zvoni disappear. Wanyangira munhu wasiri. Zvino yambiro yangu kumaproducer ndeyekuti haikone kuita system yekunzwisa vanhu maproject asitabuda, one zvakuita magafa aye akuba. Ndabva ndabata mbavha mbiri zvekare nenyaya iyoyi yandikubva kutaura yekuti maproducer haikone kunzwisa vanhu maproject asitabuda. Mushure mekunge ndabata Sam Chris naKutso ava vakagadzira rhythm ravo hanzi The Originals, iri ravaikopera rhythm raTim Mauzean risati rabuda. Handizivi kuti Sam Chris haanzwi here kumusura vandomuita paziso reGondo nyaya yekuba maridhimu. Zvino chatona kuti Kutso anenge achobva atohakirawo kasvikako, ndichiita nchikunzwisai maridhimu acho. Iwe Timane haikona kupusa chichengetedza basa rako, wana kune mbavha sakaita sina Sam Chris zvikukwechenera zvino muindustry. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi, tosangana muchikamu chinoteera. Sorry kune vese vasinganzwe patwa mune munyama kusvika nhasi ndakabatwa. Sorry ndinenge ndiri mulevo mukanzwa ndichisasa. Sorry kune vese vasinganzwe patwa mune munyama